Opposition leader Nelson Chamisa says the political arena under President Emerson Mnangagwa is worsened and slipped the country into a one-party dictatorship. Aiwa, Nelson Chamisa awe achivava achipopota achiti haina kuzongosvika ku one party yatova ku one man ku one family state. Sanambina mumashoko aiwa Chamisa nasanga achidya magaka atogwa naNelson Chamisa nokuti bva subscriber uleka kuti na on the bell icon. Nelson Chamisa mashoko ake ataura nomuda muzimu ayachizi, we must have a multi-party state. In fact, we have even gone further. We are worse off. It is no longer a one-party state. It is a one-man state, one family state. That cannot be. We must not have that. We can't be that, said Chamisa. As the country celebrated its 44th independence anniversary last Thursday, Chamisa said Zimbabweans have not gained independence on various fronts, as the majority is entrapped in poverty. Ndio mashoko anoyatagwa naNelson Chamisa chiti aiwa zvaidi Mnangagwa zvanyanya ndoda kuti mugovernment macho aiwa makutongozara muri yake achiti aiwa mukatarisa kuarmy mukatarisa kufinance mukatarisa kunyangwe nemanewspaper mazhinji aiwa dzingori hama dzake vangori vana vake ameno muri Zimbabwe unoti kudii pamusoro pemashoko auya akaadvocatwa naadvocate Nelson Chamisa, president weven opposition munyika medu munyika yeZimbabwe. Tudze mavhungiro enyu pera comment section medu, musakana subscribe like channel tina on the bell icon kuti rambochara maupdates andokupa pano paZim News Live.